Zita rangu ndinonzi Apusilia Chuo. Ndakaberekwa kwacho takwaningu. Vabereki vangu vachibva vatamira kumaresettlement ari kuPetrus. Dambudziko rangu rakatanga 2022 musi wa3 June. Idambudziko rei amai rakatanga musi wa3 June mugore ra2022? Ndakatanga ndichichekwa nyora. Maichekwa nyora? Ndaichekwa nyora ndichibva ndambugirwa pakati pano pamusoro pakati pechipanda. Ndaingonzwa kuti ndachekwa. Totoridza vanhu votovheneka. Votoona kuti pakachekwa. Zvakatanga pandakatanga ndichichekwa ipapo. Ndobva ndatanga kunzwa zvinhu zvanga zvakufamba mumuviri. Ndopanoti mama akufambwa muviri nemasvosve zvichibva kuno kumakumbo. Zvimwe zvinouya nekumusana zvichiuya pachipanda. Zvimwe zvichibva nekuno kumakumbo zvichiuya nekumeso zvichienda pachipanda. Zvinopinda hapana pati yemuviri wangu yazvinosiya kupinda. Unopindwa muviri wese nezvinhu muviri wese, mukanwa. Hapana pazvinosiya maronda asi unenge uchirumwa. Uchirumwa kuti kumeso pamuromo ipapo. Chero ndikada kuti ndidye ndinotokundikana kudya. Nekuti zvimwe zvinenge zvichipinda mumuromo imomo zvinonyanya kuuya zvoungana futi. Ipo pese pana apa. Zvinomese mapo. Zvokuti kana kuti udye wotadza kumedza. Ndinofambiwa nezvinhu zvinenge masvosve. Zvimwe zvinoita kungobva kwazvinobva zvichisvomhara mumusoro mangu. Zvimwe zvichiita kunge hwerera huya. Zvekuti mazuva apera waitombonzwa kunge nyoka iri kufamba pamuviri pako. Haini kuti matambudziko anorema. Matambudziko anorema panyama pangu apa. Ndandiri kukumbira mhuri yeZimbabwe kuti dai yandibatsira. Dzimwe nguva hazviitiki pese pese ndonzwa kufambiwa. Munhu kufambiwa pai? Zvinonyanya mumusana nepahuro. Masvosve unoaziva, majuru unoaziva nezvimwe zvese. Ungatiwo manzwira unoita zvinhu izvo zvichikufamba. Zvii zvinenge zvichikufamba ipo? Ndinganyepa kuti zvii asi zvinhu zvine zvitawo kunge zviri kumhanya mukati mauri. Hapana zvimwe zvazvinokonzera? Panguva apa zvinoitika zvinenge zvichiruma. Paunenge warumba pasare ronda? Kwete, zvine zviratidzo zvirikuitika mukati muropa. Muropa? Wakamboenda kuchipatara? Kwete. Ndinoita inini dambudziko riri mukati memba ini rakatanga gore ra2022 ndichiri kugara munzvimbo inonzi Westwood mukambusuma. Ndaigara pakambani pandaigara. So pakatanga kuitika dambudziko rekuti mudzimai wangu akatanga kurumwa, kuchekwa nezvinhu zvatanga tisingaoni. Achichekwa nezvinhu zvatanga tisingaoni. Tinobva zvazongoti mumwe musi takagara mumba tiri kutandara. Wakatanga kungochekwa dziri munguva dzemuma7 o'clock manheru. Wakatanga kungochekwa kungonzwa munhu akuridza mhera kuti mari ndachekwa. Ukaenda wabva kudaro pakatanga kubuda mweya waitaura pavari.
vachiti vaine zvinhu zvaitaura kwavari vachiti tatumwa tabva kumasvingo tauya tiri kuda nyama mukati memba ine. Hamufaniri kutoedzerwa nhasi, munofanira kuedzerwa muri makumusha tomataurira zvaita totoda nyama ende tatonzi hamutodzoke musina. So isi ndopatakabhata tati zvinhu izvi hatisati tambozviona muno muregai tirare, ndoregai tirare takagara timboona kuti chii chikuitika. Ndopatakatandara kusvika somewhere mahalf 11 vakaridza mhere futi zvakare zvikanzi ndachekwa. Saka vakati ndachekwa pakatanga futi kubuda mweya uya uchitaura futi zvikanzi naimwe muchakagara nazvino tinozoita basa ratatumwa nguwai munomumba muno. Saka kubva musi iwowo yakaramba ingori series yekuti vange kungochekwa vachekwa kusvika vana vakurara. Vana vangu vangurara newazokura ndaigara newakurara wakangogara kusvinura takuchengeta munhu murwere ndo zvaangopo hwango upenyu hwakadaro. Atanga takutongorarama kusvika nazvino kusvika nhasi vakungotaura kuti ndakufambwa nezvinhu mumuviri. Takambosvika nguva yekuti taingonzwa kubayiwa tototi unongochidzwa kumatsononzwa kutongonzwa kuti but zvinenge zvichiveka zvacho mune musingazvioni kuti zvino kana even neni wacho chaindakanda kuita dambudziko rofanike kuda kufambwa itomuzvaona kuti ufambwa kana kumusana uwu kana kuti chinyi zvifamba zvakatozvinzwisise kuti zvii. Imi baba munofambawo futi? Tinenguva yekuti ndinotombozvinzwa. It's like zvafanana munomboitika zvinhu zvisinganzwisisi. It's like last week ndakarara juri ndinoenda kubasa kangonzwa kunge munhu akumwa kunzwa tonga munhu angu dzirinyuka kuda kutarisa kudai hakuna ndakabvunza mbezi kuti pamwe munongani hapana kana chandakaona but uchitoona kuti pane pakatosara vakatoita kakutodhindirira kutoratidza kuti pane zvaitika. Inini nhamba dzangu dzinoti 0775 146 266.